Mori shamwari ndarwadziwa. Nei futi? Nei? Kubva musi wandakuona shamwari izoparadzana. Ewa. Ndaingorwadziwa kuti Mori ndichamuona. Ah, sandi kubva paya pamakangobva kwataigara kuya bva maenda bva maendera acho nezvi nditori nemunhu wandiri kufambidzanawo naye tichigarisana, but ah, zvinhu zvacho zvakaoma. Wakatozorogwa here? Ndakaroorwa, but hando zvimwe zviya zviyawo munongozvizivawo kuti ah, zvinhu zvacho. Muri murivisa here? Chokwadi, nekamwe kamufesi zvekuti ah, kungogarawo ina ndimbonyatsokade. Saka uchani? Aiwa, kana ndingatadze kukuda here? Sandi makaenda tisina kumborambana here? Saka makaenda kapai tisina kumborambana, saka ndingatadze kukuda ine? Kungotangira patakasira kozi aa, kamunhu kacho kandiri kugara nako mazuva ano. Ko mari haufa? Udyawo mari. Panaka. Handidi utambure, Mori. Chokwadi, ndozviziva. Ai, kana madhezi ayo makambondichengeta, hamusi kuona kana zvakaita musoro wangu. Kunyangara so. Saka mune mhuri? Saka mune vana? Ah, tine one, ndowatakangoita. Ndachikutambisa so. Kuita one. Ah, kutoregedza ndina hangu nekuti Ah, Mori, ungasungira ndakarwadziwa. play kozi Mori, ah, ndakarwadziwa. ndakatoona kuti Nokuti hazvitomboiti. ndakatarira topido yako chaiko nebhedi kule nanda keke, haiwa, wakashaiwa munhu chete, Mori. Eh, sure here? Ah, wakashaiwa munhu. Moli. Aiwa, wakashaiwa munhu. Zvenyu. Handizivi kuti ndoenda neyo kupi, Kariba. Eh? LeCairo, Ngatimbozvitangisa. South Africa. Ayandaisepizvo. Ndandika mukamhiri. Uchadya chizvi zvataimbodya zvi. Izvo zvekudhara izvo zviya, nanhasi ndozvando. Saka uri kuzvidya here kumba? Yese yako shama. Ewe, ewe. Ai, ndoda kutomboipfeka iyi. Sure here? Ah, manje. Aiwa, ikura, ndimbotoipfeka. Muda kupfekera? Neringi nango iri yake. Ah, Ah, basa reko. unozoonekwa. Ndozvotoda kuona rudo izvo, timbohwa temperature. Aiwa, ndokusiyirai hwani chekuti ndikakusiyirai muzosara muchindirangarira kuti kana mukazoenda futi. Sara nemabura ngoma iwe. Kune vamwe vanhu vanongovaita semaTV. Unoziva kuti TV ka ikagara pamba ange magetsi aripo, unotora nguva paunoidira kuibatidza. Ko ndaigoita seizvo zvirizvo zvazviripo kozi mama enda, ndakati ko ndichachidii zviya, rega ndingoita zviripo. Phone number, chinosisa phone number. Rega ndikupei phone number dzangu, ndidzodzo. Mari Dzekare. ndasiya kumachazozvisvitsa. No. Ha, mari aiziva zvaunongoziva. Aiwa, Eh, ndozviziva. mari Asi tiri nanhasi kuchichera. muchiri pamaishanda ipopa? Ah, kotendepi? Zimura ndedu, Ah, saka choketi ndedu, kuchicken ini ndedu. Makambani ose emari paunongonzwa iwe. Ah, saka alright. Aiwa, tisu nako mota dziya dzekunzi rupuwa vanhu dziya. Aiwa, tisu vadzivadzo. Vachiitisisa unongohwaya. Ah, saka zviri right. Ndokwandava manje. Sure. Handidi utambure, baby. Chokwadi. Unoziva Aiwa, kana sei ndiri madaro serious? kuti ndiri serious, aminoti muda kuratidzwa nei, but Zvaunongoratidza ndiri serious. iwe somunhu. Ndatonzwa kubva kwamuri. Unambokusimudza. Kana unoziva, baby, so. Uona mwana wangu, chinhu chika uchazotenga chako, handiti? Saka ndiri kudzidzisa kuti ugadzire chinhu ichochichi. Mangwana Maswera unenge sei wane nhai chako. baba? Maswera seiko daddy? Yo, asi hamusi kuda zvekutaura neni? Asi makatsamwa? Chafa here chibhaiki? Nyaya dzakanaka here mukagoramba makanyarara ndichitaura neni? Dzinonaka, ndaziva kuti wabvepi. Ko unongobva pamba uchisiya ndasvika panapa, mwana uyu abva kuchikoro, haana kana kudya. Ndangosvika apfeka hembe chete, hapana kana chaadya. Ena ndabuda, ndandamboenda kunobatsirwa, ndambozama. Unobatsirwa nekuti ini ndabuda manje. Ndambozama foni yenyu ikaramba, saka ndakati handingatadze kubuda kai ndine zviri kundinetsa, ndandabuda. Haa, zvinonetsa zvii izvozvo? Ndandaenda kunobatsirwa zvinhu zvinenge zvichinetsa. Saka kana imimi makuti kunobatsirwa zvinonetsa zviini, ndine matambudziko, munenge muchida kuti ndiite sei? Asi pana amudza? Hamheno kana pane anenge avaudza. Inini ndozvandatoitawo, handina zvandingazviite. Saka ai, hamheno, tichaona kwazvichasvika. Ah. Eh, mai mwana, Mwana, nditarise. Unotondida here? Ndikudai. Oh, toziva sei kuti unondida? Ah, hamuzoonewo ndikudai. Eh, handivaona wani. Asi chimwe chandinoda kutaurira mudzimai wangu. Unoona sokuti handikuda, asi ndokuda. Asi kuti chonzi bedroom hachidi vanhu vakawanda. Hachidi bamukuru, hachidi bamunini. Hachidi vatete, hachidi mupurisa, hachidi nesi, hachidi muprofita, hachidi mufundisi. Chongoda isu vaviri tichiwirirana. Tichidini? Tichinzwisisana. Handiti? Ipo paya paunoona paya ndichikudzai nyaya yechingwa kana nyaya yenyama, hakusi kukara kuya. Mutemo kuti unoona kuti unowirirana nawo here mutemo uyu. Wapedza kuwirirana nemutemo uyu, pochitanga rudo. Ane ndizvo? Handanokuroora here kumba kwenyu? Saka handikudi. Hausi kundireva here kumaraini? Handisi. Eh? Asi ndine kubvunza daddy. Bvunza. Inini chii chinombonzi rudo? Rudo. Rudo kuzvarirana vanhu. Ndorudo. Aish, ungati rudo nokupakurirana usavisha, nokupanana mvura yekugeza, nokuziva choda murume. Ungati rudo kudii? Nematauriro amunoita ndorudo. Nditaura Taura nehasha. kuti usabatidza gasi here kana kuti usabika. Nditaura voice yepamusoro. Ah, izvi takazvarwa vanhu vakasiyana zve. Yakamuita zvakanaka. Ivo zvakafanana aiwa apa tiri mubhedhurumu muzve. Kana tiri pazhe patochera kuti basa rifambe. Asi handizodzokeri ndichiti sorry. Mapera henyu but Zvakafanana neni so dzimwe wangu. Kune zvimwe zvaunoita zvisingaiti vamwe vakadzi. Nezvinoita vamwe vakadzi zvausingaiti. Saka unoti vanhu ivava havana rudo. Handizivi hangu mudzimba dzavo. Iwe ungafunga ndikudii? Undiudza kuti uzwisise. Andafunza kuti undidi. Kokadhi hausi unotora. Unoziva kuti mari shaka haizorudo. Unoziva Iwe wada kwakadii rudo? unototaurawo nevhesi rakanaka sematauro auri kuita so. Ndikataura nevoice rakanyarara ndichivata ndisipamba. Rudo here? Aiwa. Hatikutaura nyaya dzevoice. Ivoice rangu rakangokwirira. Aiwa kutaura zvakanaka inga wani. Aiwa kwandibata ruoko zve. Saka ndikuteerera kufamba kweropa. Ndorudo ka. Rudo kunzwisisana. Chero hwiri rikakwirira rikaita diki uchinzwisana zvaunoronga nemutemo waunoziva nemurume wako. Anoona neni mukadzi murume andipota anokuwisisa. But iwe ukafamba uchindinyeya, uchindireva, uchienda neni mashoko kumusha kwenyu, unongoratidza kuti rudo hapana. Because chonzi rudo kuisa kuwirirana secret nderi tiri vaviri. Tinoda kuudza mudzimai wangu. Iwe zvaunochiita zviya uchifonera hama dzako zviya hazvindifadzi zviya. Saka sorry. Sure, nemoyo kuperera. Alright. Inangwe nezvawakamboonavo zviya nezvaunoona zviya usaona sokuti ndokudzvanyirira rudo. Handiti ndizvo? Ah, ina ndichinji rudo kokuya. Ndomachi ndikatochinja ndaratidza kuti handichatokuda. Ndikatosiya zvandotokuitira zviya chatodanani. Izvi. Anoona musodzi uri kubuda rudo kuratidza kuti ndokutaridza sei kuti baby ndokuda. Eh? My love, my sweet. Eh? Ndiwe wega. Eh? Saka saka todii mwana wakura ka. Maona vanzvanzi magona maiva mandidongorera. Munoziva ndachitonetseka kuti ko imimi munongozoti nyanyanya muri kwenyu kuita sekuti hameno so. Eh? Musadaro so. Apa uri kusimba. Uri kusimba. Wasimba zinga. Awagona uya kuzondiona. Pari dambudziko uzokuengera chinhu wani. Ija. Hamudi kutoona hameno mene muchiti kudii munhu akangotoita chimudhudhudhu otozi haatova nemari. Aiwa, haisiriyo nyaya yacho hanzvadzi. Zvazvinoita isusu pepe tinenge tichitotiwo pamwe ana bhudhi vedu ava havachatida kana kuti kana takaroorwa nevarombo. Ndozvamunoita vanhu, ndozvatinenge tichitoita, tichitoti hamuchatida. Saka paunga uchienda kupi kwapa? Apa ndiri kuenda zvangu kugomo kune munamato watiri Handi wazviona kuita kuti ukoko. unongopfuura nepangu kana Aiwa waita ka- munamato chete. Ah, asi ndanga ndichiuya ka, asi ndazouya kana hanzvadzi. Musadaro mombouyawo nemhuri Ndauya ka. ka zvekufungirana izvi tiri vanhu vamwe chete. Ona chii mwana wamai wangu. Tofanga kuti tishanyidzane. Mukauya isu touya. Izvezvi so ndakanzwa kuti mai vekwangu vakapfuura nekwenyu vakaona musiko. Kugomo kwenyu iyi. Ah, ko ndokuti kurarama kwacho ka uchararama usina munamato here naye hanzvadzi yangu. Zvino manje wangu wana Unoenda ndega kunonamata. panapa papa ungati wawana waigadzirirwa manje haisi tinoziva Aiwa, zvakamukodzera. haa zvina baplus tiri pamutsanyoka. Womo. Kana uchienda kugomo ungaende wadya. Handi munoona tete matogona mauya ndanga ndichatozofona kuti kutete yoyo because pane zviri kunetsa. Handiti ka handisanga ndatofembera kana ndatotega ndidarike ndichidongorera mwana wamai vangu uyu. Aiwa wagona zvisingaiti nekuti ai handisi kuziva kuti chii chinokonzera kuti isusu tisafambidzana chii chiri kunyatsoitika because vazukuru chaivo handimbooni hamumboti vauye kwasekuru. Handiti apo panonetsa hanzvadzi yangu kwanzi zvinongoitika mumhuri medu umu zvakaoma handidi kukunyebera. Ona izvozvi vanhu tinongozongosangana pamariro. Ndipo patinongosangana chete. Handi wazviona manje. Ipapa tarisa kufungirana kwatinoita nhingi akanotora zvinhu uku, nhingi akanotora zvinhu uku, tinenge tichingofungirana. Ah, au- Aiwa, unyepi ipapo. Chinyakare chedu taada kuchirasa, asi zvakashata izvozvozvo. Tinofanira kugara tichingoita sei? Ani munoona tete, eh, nyaya yemazita taingopiwa ayaya ka. Zvaiva zvekusimbisa ukama, anomaona. Aiwa, Eh, chero mukatarisa kana mubhaibheri chaimo mamuna naAbhurahama. Vana Abrahama nanhasi tinongoziva kuti kune dzinza raAbrahama. Eh, Ko isusu kwedu angoenda warova, angoenda warova. Nenyaya yekuti mazita aya aya vanhu vanochifungidzira kuti ukapiwa zita, aiva mazita ekungoti ukama huramba hwakasimba. Iko zvino manje wakutoti haa nekuti apiwa zita iriri. Haa nekuti nhamo dzenyika hauchadi kuzondiona. Aiwa hatifanirwi kudaro anoona. Aiwa, ipapo ndiri kupanzwa Ehe, zvishuwa. tofanirwa kuti zvirambe zviti ukama hurambe huchienda tizive kuti hapana tete nhingi seizvozvi izvi vana vazukuru voziva kuti ndandinewe tataka isi tatakadai unoona vanofanirwa kuziva izvozvo kuti ah, dhedhi natete vava vakabatana Ndizvo mwana wamai zvakoma. vavo Zvino manje mazuva ano vacho vachazviziva here? Vaakuda akare mazita echirungu aya. Ah. Havachambozviziva edu chaiyo echinyakare apa. Hapana achamboda. Eh, mwana umwe akungoita zvake kumba kwake Eh, ndozvaari Ah, zvakaoma chokwadi Eh, ndo zvandandichida kufonera mwana wa Aiwa, wagona ipapo hanzvadzi yangu. saka ari sei mukwasha wangu Ah, mukwasha mutano zvake ndangomusiwo kumba ukoko ndiye wandasiya nepwere ka. Alright, alright, Eh, alright. tichanoti kuti unorara kugomo tese uko hazvichaita nevana Eh, vachadoka. naye anofanirwa kuti kana chero asina katimba chura kaona chisere mashere nawo ana ombouya ombotoona Ah, ona watanga Chokwadi, hazvina mhosva kuti dai mukwasha ndo zvangandichareva kazi izvo zvangandichareva zviye kuti munenge muchidzida mari dzenyu Ai, matama kutsvukira munongodya mari yemukwasha wega. mari dzipiko Aiwa, aiwa, kutambura kati musadaro chimboenda tete nayo, musadaro yangu. chokwadi mumbo unoziva chii ndambobvunza chinhu wani unomufurira wombobvunza kuti saka unotanga wamufadza andika wozomubvunza kuti saka unoenda unondiroora rini unze kuti anoti kuti Aiwa, unoti, aiwa vana bhudhi variko vanofanirwa kudyawo something Eh, aiwa, ipapo ndichamuudza. iwe ukati iwe ukati wanzi waenda iwo ah ndokutaurira togona kumuomesera zvekuti ka ndotokuudzako munozonzwira tsitsi vana vangu ndine vana kana Eh, but iwe togona kutombomupanisha zvekuti togona kumbokurega womborara apa titaura kuti hatisvike because anokongoita achirangarira zvishoma Kuoma musoro. zvaanawana shuwa shuwa nekuti Aiwa, handa. tisu shuwa totadza kudya aiwa handazvinzwa Wazvinzwa ka? handichanomunyevera zvishuwa enda umuudze apota achiuya cherakano cherakauya nesikadi one chaiyo chaiyo ndinofara aiwa riri munzeve riri exactly munzeve. saka unonomuudza munovaudza tete handika aiwa ndinonosvitsa wonoudza Toimba ndichivhura chimba chingovhugwi. Todawo kamwe kakoros sokwe kuchechi. Ah, ndichaimba bamwana. Aiwa, mogoimba rini? Aiwa, ndoimba. Ah, bheka riyobika asikana. Icho. Aibika baba. Mari yangu inotosara imo. Ah, because mari inobhadha kushanda mai mwana. Ine mari mai mwana. Chokwadi. Eh, Ainorwadza kushanda. totanga kuna mai. Munouchira Aiwa, kana ndichikupai baba. chingwa. Kana ndichikupaiwo chingwa. Ah, Chikuni? Chikunaka. Ma, chikunaka. Oiwe. Asi iwe tsika dzokutevedzera kwamai usingatevedzeri mitemo yangu uchachiruza chingwa iwe. Ndakuona kare hauhuyi uyu. Hauoni uyu. Oh. Asi iwe dushi. Iwe unoteerera iwe. Hamuoni? Mungopedza mungachouya chimwe. Sarai muchipedzerana ikoko. Imi matotora timu ndisina kukupai. Ndo speed yandisingadi iwe. Ah, sorry. Indangokupai chingwa achinda achini chazokushumai. Chiregedzai vana vamwe, sorry baba. Aiwa. Zvisawanza kudaro izvo. Indisitsawo poto yangu iyi. Wakapfugama semudzimai ari mumba, hauoni. Unotarisa chiwe? Aa, chibuda pazhe. Unoita makwikwi neni uri baba. Chaita zvako kana waroora waroorwa. Wazviwa? Unoita musha wako, goita zvaunoda. Iwe uri mwana. Iwe. Unondiudzira zvokuita. Chibuda pazhe. Wakanditengera. Chibuda pazhe. Unodzidzise vana vako mashoko okutaura wazviwa? Chinyararai vana. Chibuda pazhe. Unondi ndimbori chiiko chako ichi? Saka uchii chauri kuita? Handa kuti uchibuda pazhe. Iwe udzidzise vana vako zvokuita wazviwa? Kubuda Sorry baba. Ndakupai chingwa. Chinyarara mwanangu. Ndikakuudza kuti chimwe mugodya mufunga kuti chine chimwe. Chimwe chimwe choonekwa mangwana handiti? Chingwa chese chirimo mukokotedza poto. Muzedze chingwa chese chamunacho mupureti. Uchaita musha wako kudya zvaunoda. Imimi ndiyo na baba vanonyorwa pama. Haundiudzi zvana baba iwe. Wati kudii iwe? Iwe chinyarara. Iwe wati kudii? Aiwa chimuregai. Wati kudii? Chimuregai. Iwe. Chimuregai baba. Iwe. Sorry. Iwe. Sorry. Iwe chibuda paje. Chikubuda. Ndati buda paje. Ndonyima. Buda paje. Buda paje. Chimira kubuda paje. Mudhara sumwe mamudzinga. Ini magara. Aiwa chibuda. Iwe buda unoteerera haundiudziri zvokuita. Pandatokuudza ndipapo. Alright. Yes. Alright kudi. Unondiuraya. Iwe udzidzise vana vako zvokuita iwe. Hakuna achitaura mwana unotaura. Ndazvinzwa baba. Wazviwa? Ah, ndazvinzwa. Eh, udzikame. Hauna zvamunondiita na mukanondireva kumusha kwenyu. Musha wangu uno. Ndodya zvandoda nokumwa zvandoda. Ewa baba. Eh. Eh, ndikupopotera izvo zvawakagara pasi pakuti upfugame. Musha mukadzi, uri mubatsiri wangu wakazondibatsira ndizvo. Eh, ndizvo. Ndinani? Uri baba. Baba pakudi. Uri murume wangu. Hauoni. Ndozvandoda izvozvo. Teerera zvanechini? Amai ndichitaura. Ndichitaura. Hakuna kuti uite zvaunoda. Ndizviwe futi. Kuti pamusha apa panoitwa zvakati. Mutemo ukateerera murume wako unogara zvaunogara rini? Zvakanaka. Zvakanaka. Chinhu chasara idhepo. Raukabayiwa. Wakanga waudzani pakubayiwa dhepo? Ah, ndozvigadzirisa baba. Unozvigadzirisa wakanga waudzani? Handisi kuseka ini. Sorry baba. Sorry ino inobvisa dhepo. Uye kusimba uku handiri kuona kubva nhasi anoda kukwana iwe nakumaketi. Wazwa? Ewa. Anozwa? Ewa. Eh, ndizvione futi. Ndikuona uchienda kumasowe nekundobvunza bvunza mama. Musha uno ndonzi dare. Musha mukadzi hazvirevi kuti musha mukadzi kubuda pazhe. Musha mukadzi kugara pamusha teedzera mutemo inodiwa pa pamusha. Handiti? Eh, uye kugadzikwa musoro handikuoni futi. Bhabha iriko. Zvinotipedzera mari izvozvo. Ati munoda chingwa ichi hama muchidya ichi. Tinokagara uchienda kusaruni chingwa tochitenga sei? Ah, ndazvinzwa. Eh, muzore mafuta vana clear. Vanhu vakare vaizora dovi kuchengetedza mari, kutenga ng'ombe nembudzi. Ndokamungoita basa rechingwa ine nyama towanei? Ah, ndazvinzwa. Eh, wazviwa. Icho. Sweetie. Iko kuwa uchindireva kumusha kwenyu. Ah, ndimboreva. Mangwana baba into zvavanotoita savatauri. Vakazoziva vakura ndozvavaita izvozvi. Ndomboda mvura yekugeza mai mwana. Autobuda. Ewa baba. Eh. Asi watsamwa? Ah, ndina. Ko chingwa chamunasiya chimwe chachidini? Aiwa icho ndechangu icho. Unochirongedza ndozochishandisa Undidzorere mberi. Eh, chodyiwa mangwana. Wakanga wati muchingwa tikatenga lofu rinopangita 3 days. Hayi chokwadi. Eh. Ungada kuti ungada kuti Ah, ndachingobvunzawo. Oh. Koti yangu yesupu. Unoichengetedza. Handiti? Ewe. Eh. Moyo wako uri kugwadziwa izvi ndikuzviona. Ah, kana usi kurwadza. Saka chii chiri kuitika? Hapana. Ndaona uchipisa, uchangagwadziwa nechingwa. Aiwa, andimborwadzi. Kana kuti ugwadziwe nomurume wako kuti adye achiguta. Handisimborwadziwi Eh? bamwana. Chaiwanikwa kupera kwegore makutochiwana zuva nezuva wototsamwa. Eh? Aiwa asi zvimwe unoteerera. Ugondisira mvura yekugeza ndigeze zvavo. Ewe bamwana. Eh. Baba Josh, mandidetsere. Ndauya ndoda kubuda taurai nyaya yenyu. Mati Eh, ndakudedza kuti udzoke tinyatsonzwisana nekuti mafambiro avakuita mazuva ano handichazvinzwisisi. saka munhu anorambidzwa kufamba here? Ndinofamba ka pandinenge ndadira, ndine zvandinenge ndichigadzirisa. Hakuna munhu anongonakidzwa nekufamba pasina chaari kufambira. Handisi benzi kai. Aiwa, haungobude mumba ka uchingoenda ndisingazivi kuti uri kuenda. Asi handidzoke here kana ndikabuda? Saka ndiri kubuda asi ndichidzoka. Aiwa. Semadzokera Ah, ah, ndichangoita ah. munondiona Apa uri ndadzoka, ndine kutaura zvandiri kutofambira. apa uri kutaura neni wakamira. Taiziva kuti vakadzi vekare isusu vakadzi vekare vaipfugama vachitaura nevarume Inga uri wakapfugama. kutaura kuti vekare baba Josh. Uri kuti vakadzi Ndizvozvo. vekare kwete veezvinezvi. Ezvinezvi Ndizvozvo. zvatosiyana Ndizvozvo kare zvikumbofamba sei? nezvinezvi. Handingagari Ndizvozvo pasi zvikumbofamba sei? ndinotsvika Chii kozi chiri ndida kuitika? kubuda. Aiwa, hapana kwauri kuenda. Ndosaka ndati dzoka kuno. Haundirambidze kwandikuda kuenda Aiwa, kozi nditone zvandoda kutonogadzirisa. Aiwa, zvauri kugadzirisa zvacho tonoenda tese. Aiwa, Asi handitoenda kwete izvezvi. kutanga rini tichifamba Ah, Kana ah, tichifamba ah. tese tinofamba tichienda kuma- Chimbogara pasi mukadzi wangu titaure. Ndine kuenda. Ah, ah. Aiwa, ndine Chimbogara pasi kugara titaure. pasi. Gara pasi titaure. Tinyatsonzwisisana Pasi kuti kutombogara. nekuti iyi Taurai foni baba, tarisa zvakati- tarisa iyo foni wakaitengerwa handitozivi kuti wakaitengerwa nani. Sandi hanzvadzi yangu yakanditengera foni yaona kuti ndanga ndine- Iyo hanzvadzi yako inokutengera foni ndiye ababa pano. Ah, akanditengera nekuona kuti ndanga ndishandisa kambudzi inini musinganditengera. Saka kuda kuti ndini- Kwakundijairira manje. Ah, majairiro Kwakundijairirawo. Papi Ini pane ndotadza kutenga foni. chakamboona here chekuti mungati majairiro? Ndotadza kutenga foni here ini. Wakatokundikana kutotenga kambudzi. Aiwa ndotenga foni panguva yandoda inini. Hautengerwe foni ndisingazizive kai. Iye, ai, ndakatengerwa nahanzvadzi yangu. Ipapo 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 maakundijairira. Aiwa, hapana kana Maakundijairira iwe nehama dzako mese maakundijairira. Eh, Asi it's okay, tichataura nyaya dzedu kana ndadzoka. Aiwa, auendeka. Wakuenda. Ndinotoenda kuzi muri kundinonotsa Kutadza kuteerera hausi kutonzwisisa. Hausi kutonzwisisa. Hausi kutonzwisisa, hauteereri. Miswa miswa ibaba Joshi ndokubatsei ndadzoka. Mai mwana, Bamwana. handi mazviona munamato wataita. Eh, ndokuratidza kuti tapane zvatakuda kuti Kuita. nekuti zvinhu zvose zvinotanga zvanamatirwa kunani Namwari. namwari ndosaka taona kuti titi zviitire kumba kwedu kubedroom kune noise touya kumba kumba kwavakomana kuno ndine nyama yandinoda mukupakura umu. Eh, mahiro andaireva zviya misana Eh, nyama zhinji yatinotora isu baba hazvidi kutsamwa handiti urahudi urahudi ndizveurai kuvana chakakosha mutozve unodya nyama kuti waita sei kwavina nyama uchadya musha uchadya zvake kana aita musha wani musha wake hakusi kuvenga vana kudza vana mutema unoda Nacho. Eh, ndosaka vana vanofanira kukura vachidii Achiziva. vachiziva uye chandakanakira mukadzi wangu unoteerera uye haugumbuki Handingakugumbukei. ndaiti kuda unogumbuka kana zvinokubata Aiwa, handigumbuki. Mitombo iravira zvino chakanakira baba ndisingakazvisika ini Jehovha ndiwo wakaona zvakafanira kuti baba vave musoro wechi Saka wemba. wemba Iyo nyama yasara ndiye vana nini iyi ndo yangu zvimwe zvinogumbusa zvinonzi kushanda Hmm? Ura bodo mukadzi wangu ndakuchirondedzera iya yako iyi Iyi ndo yangu Eh, tichitaura panyama unonzi musana kuti waidyiwa musana waidyiwa waidyigwa nana baba vamwe vanogona kurashika voti kwai unoda mai aa musana unodyigwa musoro wemba waingova nezvawaireva kunani Mababa. nababa iwe chako musoro ukadya musoro ita pfungwa dzako dzizaruke chitenga mawedhopu makicheni uniti dzimba misha zvinobatika zvose andokwaka ndine ndiro one asi ine misha yazara nenyaya yekuti ukazodya musoro apa pfungwa dzako dzichaya kuti Chazaruka. dzazaruka handiti ukagumbuka Ah, ndimbogumbuka. ukazva makumba anotozvimba kudai pamaprofita kana undoripota nhema kuporobhe kumusha kwako anozvimba handii usabatikana mudzimai Ah, ndibatikana. ura uko wakudya ura uko andike kune mabhipi neshuga zvikunetsa kuchipatara uko ura uko yakauya wogara zvakabva chi Zvirwere izvozvo. zvirwere zvose saka nyama haidyi kugara pane zvainorapa handiti ndizvo zviwa mumaraini ndezvedu tiri vana Ah, ndimbogumbuka. ndakadai kuno kubedroom revana tidzidzisane nyama iyi ndakupedza tine mafoni apa maviri aya mitemo totofamba nayo iyi foni unoiona inongova nekondakti yangu kuzona mune mamwe makondakti imomo haa zvaputsa musha uyu ane ndizvo uchifona nokufonerwa semukadzi ugere pai pamusha iyi foni ndeye murume wako ndoonoenda kubasa nokuronga mabhizinesi kuti mudye muchidini muchiguta handiti zvingwa munozvida nyama munoida handiti Ndinozvida. Eh, ndizoona mava nemagurupu ndizo kuavoida magurupu mufoni mako anoputsa musha wedu Saka ndambotaura zviya eh, vana baba nana tete zvinokanganisa mushoni but ifoni ndiye murume wako ukaona muna Chelsea vana Liverpool vana manje vana Savadhi mm. indofarira bhora ndezvekubhora mm. ndinofarira machechi kucommunicata nemachechi nekuti kune maprogramu ezveikoko anenge achida isu vanhu vearts votidana handiti eh. saka zvisakubata izvozvo ziva kuti ndinokuda foni haisi inoita kuti tirambane mm. usazoitsvaka ukaitsvaka ichaita kuti iwe tirambane but ukasaitsvaka inoita kuti iwe nentini tiwirirane nangwe pahembe pane dzinopfekwa chibaba ndauya kwete january to december riya rinoputsa musha wedu ani ndizvo une zvimwe zvaungoda kududzira ndatopedza ah, uchitorako usavi hwako undodya namwana uhu ndohwangu Ewe baba, maita tazvinzwa. Mazvinzwa? Mm. Mhm, ndoziva sei. Imbogara pasi useke tione. Tazvinzwa kani baba. Oh, Mm. ndoziva sei kuti watamuchira mashoko angu. Ndamagamuchira. Asi unoteerera mai mwana. Icho! Hachinda zvangu. Sozwana nanduna. Mozisi simudza mubhadha tirove vakadzika dzika Mozisi simudza mubhadha tirove vakadzika dzika Mozisi Uzwa musondosi. Taura ishe. Uri kuona munhu auya uyu? Ndinoona ishe. Ndine dare randanzwa. Vane dare ravahwa. Rega ndiimbe zvishoma. Regai vaimbe zvishoma. Kumwai mvura katatu. Hanzi tikumwai mvura katatu madzibaba. Imba uchiti. Ndoimba ndichiti chiishe. Baba makonzera chiri mugomo kuti chiburuke. Baba makonzera chiri mugomo kuti chiburuke. Ndimi makonzera chiri mugomo kuti chiburuke. Ndimi makonzera chiri mugomo. Mutauro kuti kuya kwawaita. Hanzi kuya kwamaita baba. Ini Rambo commander in chief. Vari kuti ivo Rambo commander in chief. Ndiri gwayana rakaoneka paCalvary. Vari gwayana rakaonekwa paCalvary. Ndini gwenzi rakabvira moto. Gwenzi rakabvira moto kuna Mozisi. Ndini tsvimbo yakasanduka kuita maruva. Ndo tsvimbo yakaita maruva ivava. Vakazondiziva sei? Vakazondiziva paJeriko Jeshua. Vakazikanwa paJeriko Jeshua. Ndini ndakapaza Jeriko saka da kutaura navo mumba mavo. Vada kutaura nyaya yekumba kwenyu kwamabva. Kuuya kwaita. Kuuya kwamaita baba. Ndine nhau yandaoneswa nababa. Vane nyaya vaoneswa Asi baba nababa. vati. Baba vati. Iye nemudzimai wake. Vati imi nemudzimai wenyu. Pane kubirana kwavari kuita. Pane kubirana kwavari Kuvanzirana kuita. kwavari kuita. Kuvanzirana kwamuri kuita. Zvinotaura kuti mudzimai wake. Hanzi mudzimai wenyu. Ari kuenda kunobira murandarume. Ari kukubirai imi baba. Ndozvataura Jehovha izvozvo. Vari kuba mari here ishe? Vari kuba gumbo panze gumbo mumba ndozvikutaura izwi raMwari musondosi. Hanzi vari kutsotsa mai. Vari kutengesa muriwo mazvinzwa here baba? Hongoro kwete. Hanzi munobvuma Asi here? handina nguva yekubvunza hongoro kwete. Hanzi handina nguva yekubvunza hongoro Nokuti kwete. ndinotaura zvinobva kumatare. Nekuti vanotaura zvinobva Saka kumatare. ndozvataura piyo izvozvo. Hanzi ndozvataura piyo. Hanzi mune mubvunzo here baba? Ah, ndinotoda kuziva nekuti handizivi. Ndo shoko rawainga pano. Hongu. Hanzi ndo shoko ramavinga pano. Hongu. Ndizvo nhai? Hanzi ndizvo here? Hongu. Saka chinzwa unzweka. Handina nhau yakawanda kana yakareba reba. Yakawanda kana zvakareba reba. Tora nhombo imwe chete. Hanzi ndikupe nhombo imwe Woisimudza mudenga chete. katatu. Ndoisimudza mudenga katatu Kumabvazuva. kumabvazuva. Tambidze. Ndokutambidzai baba. Enda nenhombo iyi. Hanzi indai nenhombo iyoyo. Enda usvike ugeze chete uso hwako Hanzi kumeso. gezai kumeso kwenyu. Asi baba vati. Baba vati. Ndipe mazuva matatu. Muvape mazuva matatu. Nhau yako inenge yasvika zvakanaka. Nhau yako inenge yasvika zvakanaka. Baba vati ndizvo zvandichaita. Taura ishe. Ndipo pandikati ini Rambo commander in chief. Vati iwo Rambo commander in chief. Ndiri gwayana rakaoneka paCalvary. Gwayana rakaonekwa Gwenzi paCalvary. rakabvira moto. Gwenzi rakabvira moto. Tsvimbo yakasanduka kuita maruva. Tsvimbo yakasanduka kuita Ndini maruva. ndakapaza Jericho. Ndo vakapaza Jericho. Saka ndini ndakaimba paya. Ndo vakaimba paya. Ndikati Fambe, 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 ndobvunza mweya. Ndikati fambe, fambe, ndobvunza ngoni. Ndikati fambe, fambe, ndobvunza ngoni. Inzwa unzwe zvekutaura denga. Taura ishe. Ini ndiri katapira kanotinhira vakomana. Iwo katapira Handina kanotinhira. gomo kana churu kumberi kwangu. Havana gomo kana churu. Saka nhau yako kupera kwemazuva matatu. Hanzi kupera kwemazuva Inenge matatu. yasvika zvakanaka. Inenge yasvika Chanda zvakanaka. kugezesa chete uso. Chamagezerwa uso Kuti madzibaba. uvhurike zvishoma. Kuti muvhurike Zvokuti zvishoma. pane pandaona patsikwa. Pane patsikwa. Waenda wadyiswa mukomana. Vadyiswa baba. Saka nhau yako Nhau yenyu. ndanzi ndaipfumbata Hanzi naJehovha. yabatwa naMwari. Ndaipfumbata naTenzi. Yapfumbatwa naTenzi. Ndokumazwa ataurwa iwayo. Ndo manzwa ataurwa. Saka baba vachazviratidza. Baba vachazviratidza. Ndatenda zvangu. Isa muchinjikwa mutatu. Sai muchinjiko mutatu. Wasunungurwa. Hanzi masunungurwa madzibaba. Haa, nhasi ndikutoribatidza gasi. Haa kana vachandirova nhasi baba vachandirova chaiko because ini nzara yacho yaina hachaikwanisiwo pano. Tigamuchire. Ko ndeipi yamuri kuita? Akati chii nenyaya yekubatidza gasi? Ko tambomhoresana here nhai baba? Haa zvokumhurusana uchibatidza gasi here? Muri kupedza gasi mahara hapana zvamuri kuita pano. Kungomukira kungwarira kudya chete. Nhai baba saka muda Haa iwe iwe siyana nezvimapoto izvi. Siyana nezvimapoto zvo. Tarambidza zvokuita here? Haundingwariri life yangu iwe. Wazvo? Pakudii nhai baba? Pakudii? Pakudii? Tofa nenzara nekuti Pakudii? muri kubasa. Iwe nzara muna handisi kuiwana nzara. Iwe ungwarira nzara yako manje. Ini nzara handisi kuiwana. Saka ini. torega kudya. Aiwa, ini topic ndobvete kuvhena nenzara dzei handisi kuwa nzara. Eh, Iyo nyaya Kudya no mukataura- eh inotonditambudza inondishungurudza Ah, nyaya yako. Baba musadaro. Aiwa, Kati iwe kuti makati- tipedzerane ka, iwe tipedzerane kuti uzoziva kuti chonzi musha inda kumba kwako. Ndokuti uteedzere mitemo yangu. Nekuti uri zuva nezuva uri kungobhunya mitemo yangu. Asi mava neumwe. Ah, Mumwe wei? Kumuda Aiwa, aiwa, iwe uchazouya. Iwe vane umwe here wakuteedzera? Aiwa, iwe wava neumwe here? Iwe wava neumwe here munhu ari kuteedzera mitemo yako? Because yangu uri kutadza kuiteedzera. Kubva rini ndichiitevedzera? Aiwa, mitemo baba? wada kubva Kubva rini ndichiitevedzera? kusvika wachembera pamusha pedu. Aiwa, handingafi nenzara Mai mwana, nevana ini. kuti tirambe tichinetsanaka. Tirambe kubereka hudi. Ndokwaya- Wangoguma vaviri, chibuda muno. Aiwa. Aiwa, aiwa, hatitaurirani. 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 Ini handidi munhu anoita zvandisingadi. Hatitaurirani. Kutenga chikafu kunogwadza. Aiwa. hatitaurirani. Aiwa. Kutenga chikafu kunogwadza. Ndokwazva- kwaya tosvika ne- Aiwa, kutenga chikafu kunogwadza. Nekufila gasi kunonyangadza. Aiwa. Aiwa, ina handiuzi hondorairwa kumusha. Kwete pano. Bhegi rinene. Uchandokotoenda kundorairwa. Haukwerere kubika iwe. Mamba. Uku rinokara futi. Hazvei basa rei. Mutemo yangu. Basa Yandorairwa. rekuudza nyama dzekupakura Zvei basa rei? Handi mutemo yangu iyi. Haunyari. Chinda munogara kumusha kwenyu wamunokudzana nyaya yemutemo iyi. Eh, Usina ndichatozoona, mutemo. ndichagara Eh, ini zvakanaka. gare ndogara basa chinda munogara zvakanaka ikoko. Eh, inda munotorana nababa venyu ikoko. Tinda. Tinda, inda. Eh, ndasvika kare ini muri papiko? Ah, ndakangotarisira ini handisi kukuonai. Ah. Ah, alright, it's okay ndakani. Makadini munhu wamwari? Makadini? Ndingataurawo nemi? Taurei. Ndetwoka madzibaba Rambo. Alright. Ya, ndinofamba hangu ndichiparidza paridza saka ndaonawo zvangu makamira apa ndakati mukakwanisawo kuchechi kwedu uku makasununguka here kuti muibate tese. Ndinotori nekwandinonamata ini. Mukaona zvadai so Mwari ari kukurangarirai mufunge. Muri kudiwa nedenga, muri kudiwa, muri kudiwa, muri kudiwa munhu waMwari. Aiwa ndichauya. Kana makasununguka aiwa munozongwanawo nguva. Muranda waMwari ini. Chimboniteerera uyu. Ewa dzedzi Chimboteerera. vasiya havasi kundida ndidanane nawo ndatangosangana nawo bva watanga kutotaura zvekuchechi vachiti Iwe unonga uchandizivi. Iwe nyarara muromo wako iwe. Nyarara muromo wako zvo. Ukasire kunyarara muromo wako zvo. Mati munondibetsera munondibetsera. Iyo zvidenga ndine zvariri kutaura Denga. muranda waMwari. Denga muchimira newakadza vanhu. Ndichabatsirwa nedenga iri. Denga muchibatsirwa newakadza vanhu. Muranda Ndozvamoudzwa kuti muranda denga ari kudiwa nedenga uyu. Muranda uyu ari kudiwa nedenga uyu. Denga rine zvariri kutaura izvi. Mukoma, ndogona kubhabhatidzai mazvo. Denga rine simba munhu waMwari. Ndogona kubhabhatidzai nedhiringi. Ungaita hako zvaungaita. But ndichakubatsira. Ndichakubatsira kana uchindinzwa ndichakubatsira. Mai mwana. Ndozvatakadzidzirana izvi. Ndozvatakadzidzirana here? Mukoma garai pasi ndihwa nyaya iyi. Teerera unzwe muranda. Aiwa, garai pasi ndihwisise nyaya iyi. Ndingakwanisa kutaura ya wakaita sezvawaita izvi. Ini ndiri muparidzi. Zvokuhodha izvi wotoita tsvimborume wakarohwa. Iya, chitambiro zvenyama Ah, muchigamuchirei baba. Ah, vakomana izvi. Wasvika achitokotsvaira tsvaira komana. Munotsvaira tsvaira. Chokutsvaga pokugara handiri ndegazve iwe wamboona Ah, regai ndigare apa baba. Zvakaoma mwanangu. Ah, ewe. Baba Nyama- mungadini? Zvosimba makumbo ukasimba here mwanangu? Ah, tino. Ndiwatikuta kudai. Ah, Ndanga ndatombodzimereka ndati anasi kaunongonongo kandinonzwa dei handosida zvangu ndatsvaira zvangu. Eh. Asi sokungoti ndangoti haa chirega nditi mazuva ano kuno kakutonhora. Ah, Ndikati chokwadi. kamushana kati budewo ndochitanga kutsvaira tsvaira. Mai vakaita jonoko nanhasi vasati vadzoka. Wasati wadzoka. Eh. Alright. Ah, vakomana kwakadi kwabviwa. Kwabviwa, kwakaipa baba. Chiizve nhai mwanangu. Kwasha wenyu andishungurudza baba. Kudii? Ndashungurudzwa. Kushungurudza mashungurudzirei? Anorova mukwasha wenyu. Kurova iwe? Anondirova zingaiti chikafu chacho anokuudza kuti pahuku iwe. Wati kurova iwe? Kurova ini baba. Iye mukwasha iye uyo? Iyeyu mukwasha wenyu amoziva iyeyo. Ane manenji. Manenji asina kumusha kuona dende riri Zvakaoma muzimubani. baba. Nechakandipa hapana. Anotowana kuita kuexercisa boxing pauri. Anondirova baba, chikafu chaicho anondiudzira kuti tikauraya huku anoti ini ndinofanira kudya makumbo nezvemukati nevana, iye odya huku yese. Makumbo ehuku? Ehuku baba. Ekuti pano tikaura tinopaka mugaka pana Anga vawo, eh? ndisingadyi baba ndichigara pano. Unondiudzi? Ndisati ndaenda kumukwasha. Zvari mashura. Ah, zvakaoma baba. Ah, ah. Chingwa Ndakatomboti- chinonzi chinofanira kuita vhiki tichidya lofu rechingwa baba. Ayayaya. Vhiki tichidya. Vasikana. Chirega uone zvandomuita ndodomugadzira saizi inokwana. Mbuya nemurume wazvokwadi. Ah, chokwadi baba pamwe mandibatsira. Ah, ndishungurudza mukwasha Nokuti wenyu. ndakatomboitwa ndakatombonzwa kanyore kupe svondo rine rapera rineri. Chikinzi unoita nyama yekusunga katsote katsote kunge mwando weuswa. Nyama chaiyo tikatenga bhifi baba. Inochekwa tonzi ticheke zvipisi zvidoko doko zvidoko doko tichiverengerwa. Tutu zvimapisi zvitoko toko zvisingatomboiti baba. Newe uchitozvibvuma. Ko ndogodini baba ndikaramba anondirova. Pepuka mwanangu usageza uchidai udai. Ndopepuka sei nhai Zvimwe baba? zvinoda zvimwe zvinoda kungwara mwanangu. Gasi chairo ndinoudziwa kuti unofanira kurilaita so hanzi risaubvire stereki ngaribvire zvishoma. Inini baba indakundikana nazvo ini baba. Hazvinetsi mwanangu. Ndini baba wako pano ini. Ndini baba wako pano. Vana Kamurume chaivo kayaka, kamurume kayaka. Eh, ndakatombonzwa nyaya iyoyo. Navamwe mai vepanext penyu paya ava vanoti tsvedeku tsvedeku vaya. Vachiti anoita nyama. Izvo watotaura ichokwadi ndazvozvitenda kuti ichokwadi. Chokuti unosunga sunga zvinyama achiita katsote katsote kunge zvimwanda zveuswa. Wonzi iyi ndeyangu, iyi ndeya. Huku yese inopere kwaari chete. Hazvinetsi mwanangu. Svondo rinouya nofunga mai vako vakati tsamba rakata kusvika panapa. Iwe neni munzira. Handizvozvo, Tonanga baba. tose ikoko kwaari. Tombondonzwa zvachakurukura kwandiri. Handizvozvo, Kana zvisizvo tinopedzerana. Mai Juju. Ah, svikai svikai svikai. Makadii makadii. Makasimba here? Mushe makasimba here? Pakaipa. Makadii madzibaba. Ah. Ah, pakaoma mai Juju. Kuenda. Mushe makasimba here? Ziko mukadii. Aiwa tinofara tinofara zvedu. Mai Juju. Pakaipa pakaipa. Hadziko futi. Pakaipa pakaipa. Madzibaba, hanzi chezora wafona ndinodzoka. Aiwa zvakanaka hama yangu. Ko paipi? Mai Juju. Zuva rera ndikauya hembe yakabvaruka paya paya. Mukadzi uimhombwe. Ah. Imhombwe mudzimai. Ungoona munhu makwe muti imhombwe. Ah. Taurai nyaya dzenyu zvakanaka. Mira ndikutaure mudzimai. Ah, Mira taurai nyaya yenyu ndikutaure. Zuva mushe. rera ndikauya hembe yakabvaruka paya paya. Ndaenda kumunamato enhatu. Uri kupaziva ka? Ndikuparangarira Murume wamuziva taurai. kwayo, murume handi wamuziva. Ndamuziva. Ndiye akauya kamari mwezuro. Akaprofitwa nemweya akauya. Kunzi mudzimai wako. Hapana chatizwa apa. Mudzimai uyu ndiye anodanana nemurume zimonya randaitaura nechima masimbiri ari. Imi. Murume wacho ndakandibvarura hembe. Imi ke imi. Uyu ndiye murume wake chaiye chaiyewo. Ani munodziona nyaya dzenyu iko kuye munenge makuitei masiya zvemunamato. Hakuna chinhu chinoitika madzimai chisingabude pachena. Imi ke imi. Rakutsika shuwa. Aiwa totenda Mwari. Ah, totenda Mwari. Totenda. Alright. Itai mazuva matatu muita zvamakaita zvamakaudzwa zvezvi uyai zvenyu mucheka. Alright. Eh. Itai zvenyu pedzi zvenyu mucheka. Ndibvise. Bvisai zvenyu. Alright. Alright. A big bone check founder even founder. Alright, zvakanaka mama. Madzimai gadzirai zvenyu mucheka uyu. Endai munoita mazuva matatu munoita zvakanaka. Ya, munoita zvakanaka. Maita basa munhu waMwari. Totenda, totenda, totenda. Iwe ndiwe mukuru wacho usachema nema. Vamwe chichimwa pano zuva nezuva. Achikona kukumbira maraini. Usiye nyaya yekukumbira maraini uchifamba uchitaura. Haunodya unofura chingwa pano. Chikoro haugoni futi. Hauda kudya. Unoita macompetition nokudya iwe. Wakarima nzimbe. Wakarima nzimbe. Saka unokumbira nzimbe dzei? Chengetedza. Yei. Haudyi chingwa unodya iwe. Nzara yei? Haunodya nyama. Munenge mungotipa supu todya supu. Kuna munhu kunoridya nzimbe futi. Wona zve mwanangu. Eh, baba. Ndakagorasa zvefoni yako akanditumira mwedzi yapera uyoyo. Pandakaenda kudhibhiku. Ndakanga ndati mwire mwire. Zvino nhamba dzemurume wako handina panapa. Ndaida kuti ndimufonere. Eh, ndiye wechamindurisa guvhu nemusuwa kuti uye uye pano nhasi. Handipe ndikuziire baba nhamba dzacho nani mfoni. Chiisa mwanangu ndifone. Yelo. Yelo ngwasha. Yelo. Yelo ngwasha. Yelo. Eh baba. Mukadzi wako ari kupi? Ndo zvamungandibudisira mubhora izvozvo mubhawa pana ndichiona bhora. Ah. Ndaona wasvika kuno. Achiti izvo pane zvanetsa kumba ikoko. Zvino vakuru vanoti chitekesi chimwe chisipo. Ndoda kunzwa kwauri iwe mukwasha wangu kuti chanetsa chii? Zvematote ehanga eshiri, zvengano dzatsuro nagudo, zvevanhu vasina kurongeka zvokumba kwenyu. Bodosi, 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 bodosi. Nhai mukwasha, ukaita mataurire iwawo chokwadi hauoni kuti eh, woita sokuda kunditanganya wangu mwana ndoone tabira rakamba wangu mwana ndoone tabira rakamba kugara uchirikita zuva nezuva Imhosva here nhai baba kuudza mwana wenyu mutemo kuti gasi haringobatidzwi uye kana ukange wauraya huku yako ukauraya huku yako kundoda mapatsa akati musana undoda kudya nezvitsva iye wopakura nyama iye achidya iye nevana ini mudzimu unoshanda ndichidya cheziya handina chandowana chingwa ndikatenga iye ndiye unodya undipa masiraisi maviri imi nhasi kuti mukure muchembedza muchizotora vana venyu kumba kwenyu makanga muchipikigwa nana mbuya zvakanaka muchidya zvamunoda nhasi maakupaini matare wa eh, warevei wati wati kwasha endai ndichiziva kuti ndozvazviri chire nemwana wenyu ndisina kumutora ini kichibva wanonzi madamurike misekimipa gunotambwa naparo wegojo pachirungu kwete nokuti ini ndonzi sariyo dentebe dawenda pete keke inonzi nyungurusi pagado mndino madodzi madodzi pepe kubhega parakashama seri neseri panyandiri chaurukombe ina handiiti izvozvo kana inonzi malaria disease zvikaimere imhere mai mari vachitizazidza zvikanzi what is a composition of the question mark zvikanzi right akasangomedza mission achikosha manga zvikanzi our father what in heaven zvikanzi baba kuda notamuhovo ina handiiti ndinonzi save guruguru mapaire kuzigwa vangova vemumvura ndinobhejawo kuti imi baba kana muchingova mutemo wenyu kurayira vana venyu kuti vanoita zvavanoda pamisha yedu kwete eh? Aiwa sobodo aiwa mbuya nemurume wako zvikaramba teedza zvimwe ndinorovera pakaunda pane muteketo chikadzi mbuya wangu wamatigidha mai yangu muchana diro hazvigoni hazvigoni zvachose ndaramba ini chipura makoto ini mera gumbo wakakwana 50 percent hadzina kutaugwa mudzimba dzakataugwa kudzidza kumahofisi kwavanenge vari kwete mumba mangu mumba mangu ndine mutemo nezvirigo sezvo makadya mari yangu yedare pane zvamaihira mune dare renyu vana vatete vana bamunini vana bamukuru moronga zvinhu zvenyu kwete kundipopotera pafoni nokuti nyaya dzekumba kwangu hamudzizivi mwana uye ari kuita zvaanoda pamba pangu e aita zvakanaka dai pasina noise uye ndanda kuziva kuti atouya kumba kwenyu ndachingoti ariko kumba saka izvozvo motondiudza izvo aiwa ina handimiriri izvozvo baba zvisinei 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 chitekesi chimwe chisipo chirega ndigoona ana bamunini vacho tigoronga tigosvika tigokuona iwewe ndoita pamusana tsvimbero adapiwo uchitaura zvako uchizavaza nokuti uri kutaura madzangu pangu asina kana chirevo kwandiri ini wangu ndaka wokubereka uyu hanzarwo talabodo ndaramba kana muchiziva kuti mune mutemo uye mune mukwasha tichaona muchitevedzera tsika namagariro yatinoziva chivanhu chemakuriro akaita vana baba vedu nana baba venyu zviriko zvinotenderwa kwete zvamuri kutaura izvi zvenyu curriculum izvi inyu curriculum yamuri kutaura izvi kana makutevedzera mutemo chaiyo chaiyo yokuziva kuti mwana akarovogwa muchivarira misha yevana kuti imire tichaona nokumira kwemisha nokuti ini handina chandiri kuwana kumba kwangu handina zororo ihondo nemheremhere kungotitsiura yatova hondo kungorayira yatova mhosva Saka haini kwete kwete baba. Orit, pakanaka, pakanaka, pakanaka mukwasha, pakanaka mukwasha, pakanaka, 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 pakanaka. Tichaona nokufona mangwana acho kana marongeka maakuziva kuti chonzi mukwasha chii. Zviri kutengeswa ka zvitinha izvi. Zvitinha zvava zvakawanda izvi. Dao ndijairira. Yewe baba. Iwe unobva nepiwe? Handitobva hangu nemaraini. Iye Ko, makasimba? ndikutotaura kuti kune vari kundibira zvitinha. Hausi unondibira zvitinha. Ah, handisi. Ndosimba papi ndichibigwa? Ah, baba ndachitokutsvagai nguva yese iyi. Ah, ndakangonzwawo nezvenyu. Uchinditsvakira chii? Ah, ndaita problem yandoda kurobatsirwawo. So Problem ndakanzwa kuti ndimi Waka wandobatsira vanhu imi. Ah, munogona Ini ndatobatsirwawo zvitinha zvangu zvekubiwa. Ah, iyi haisiriwo nyaya manje baba iyi. Ini handinayo. Ah, kumba kwangu kwapinda dambudziko. Ah. Dambudziko rei? Ah, mukadzi wangu ka ah, ari kuita gumbo mumba gumbo panze. Zvino eh, ndaimbotaura nevamwe vakati ah, dai waona mudhara wezibhutsu uya uya anonyanya kulinga nevanhu vakawanda wanda anogona kukubatsira kuti ungabatsirika sei. Saka ii ah, Hauna namba dzake here? Dzemudzimai wake umufonere ndikuona mabetsero anenge aita. ya, izvozvi manje ndandisati ndamutengera foni. Iwe ndione namba dzako. Zvatingaita handizivi panyaya idzi haana chandoziva. Eh, mazuva ano ndozviri kungoitika mudzimba. Manje ndandanzi nevanhu ava ukaona iye anogona kukubatsira saka ndangoti regai ndisvikewo Nyaya ndione yako baba vari kuvaka imba nyaya yavo yako inoda yakanaka. Jehovha. Nyaya yako inoda Mwari. Vanhu venyama vanonetsa tingada kuvabetsera tichazama. Iwe waida kubetserwa sei? Eh, ndakanzwa kuti baba vanoita zvekunamata ukasvika pane imba iri kuvakwa mai ndasvika imba yacho ndichitoiona zveshuwa ndasitoziva ndopamutori zveshuwa saka ndasvika so ah, ndati pamwe munogona kundibatsira nekuti ndakanzwa kuti munoita zvekunamata Mava munombobatsira nemakore batsira mangani muri mumba naye? Ah, izvozvi tane 10 years Saka mune vana? tine mwana wani Uri kutambirei? ari kuramba Saka kuita uchitiziwa ka ari mwana kuramba wani kuita mukore mumwe uno mwana mukore uno kuita mwana wani ari kuramba kuita mumwe asi ungomuregere achita basa rokurya Ah, mwana wangu ka kana warovora mukadzi eh, ukarovora here kumba kwake eh, kana ukarovora mukadzi runonzi rugaba namatekenyandebvu ibasa rokutobata kubva kutopijo nebheri kuvhenandake uchibate basa hakuna kurega vakadzi vachibayiwa madhepo ah, iye manje chiri imi kunetsa vapana ndechekuti vechidiki muri kusvita madhiragi vakadzi ava vakavinga rudo hamuchina nguva navo mokwira kumabheting ebhora uko inini manje ka Eh? zvose zvamutaura handitombobati saka unoita gumbo mumba gumbo panze iwe uripo jaya rakasvika kudai Anotoramba achiramba chi izvozvo zvai zvamukutaura mati zvinonzi asi zvinonzi wakamutorera pabhawa kai aiwa kutoenda kunobvisa chaiko izvozvo zvamataura ndine zvinonzi mufana mati wangu zvinonzi ndine vana 11 mutemo vana 11 ndo vandinavo 2 years mukadzi wamwisa 1 year wazvitakura 2 years wamwisa 1 year wazvitakura mukadzi hatambiwi naye mukadzi angokwira achibika kwira achibatidza gasi ndatoti zvandasvika Hayi. kwamuri Ndo mabatsiro andotokuita iwawo esari yode ntebhedha wenda bhedi kuvheranda keke iwewe inonzi our father what in heaven zvika baba kuti anovata muhovho Because what is a composition with the question mark zvikadzaita kasangombe dzemuchina chikwesha manga izvi hakuna kuitigwa madambudziko emistake mipa kutonda mwana paro egozho pacho nemukadzi achiita zvaanoda pamba manje ndimi uchimurega achidya ndimi dzamakutaura manje handidzinzwe ka kuzadza dhirezi ndatoya kunobatsira Ah, mfana wangu iwe usaregerera mudzimai aita zvaanoda iwe ndokubetsera kwaunoita ndoshami yemudzimai iwe ndinogona ndinofana ukaregerera mudzimai uchikwira kubetting iwe uchikwira muchimwa mazvimakambucha zvenyu izvi musina nguva nemadzimai manje nebasa randoshanda baba handi wazviona wazviona kuti ndiwo riri rongo ka handitomboiti iwe zvitsotsi ndione problem iwe ukawina kumba kwangu here kauda Dai ndasingadi namba kuenda ndauye. Aiwa. Aiwa. Nharo kwaiwa. Hapana nharo dzandiri kuita. Ndabvepi kwe? Ndabvepi? Aiwa. Nekumana. Nekumana. Ndabvepi ini? Apa unai muri kupinda nemakurungu akumana. Izvi ndandokupa. Aiwa, aiwa, aiwa. Mukoma muri kudai kundiuye ndinomba kwenyanga muzi. Zviri kuramba kuita kuti uende kumba ndogoramba inda ndakugamuchira. Hamuna kutanga ndipamutemo murodhi. Iwe uri kuita nharo mhani iwe. Motanga ndipamutemo murodhi. Eh, Inini zviripo zvimwe zvandinoteedzera zvimwe zvimwe zvandisingateedzeri mukoma. Ndoda kugara ndakuudzai. Inini sabhuku akataura kuti musangano nanai. Ndinotomira kuti ndaona kuti sabhuku wacho wapo here kana kuti sabhuku arida kuti iye atishandise kuti isusu tinotanga kusvika pamusangano na9 iye ozouya na 12 o'clock. Ini handizviiti izvozvo. Ee fanai kuronga musangano ndouya. Ee inini machairman ariko. Chairman asabhuku. Anoona? Hatina kupiwa pokugara nasabhuku. Saka imi kamutaura kuti kwai kumba kwangu mufana wangu, he ukasvika kumba kwangu unotedzera mutemo iriko, he izvo maiguru wako ndakatowafaya, he ndakazodai so, he unodya chingwa, mukatenga chingwa, motaura mutemo kuti mukatenga chingwa pamba tinofa kumirira imudzoke kumusha. Ndozvamakarambarana namai Bheto izvozvo zvemitemo yenyu imwe inongori nenhingo inonzi kwanzi unofanira kutanga wamuka unofugamira mvura kana uchitenga mvura unofunzwa pagwizi wofugama. Makamuonepi mutemo wakapusa kudaro? Kana uchinda kuhuni usati wanunga huni tanga waiti maswera sei vahuni motaura huni woisunga mafunga mai Bheto vaigarira izvozvo. Mabvapo mauswa kuona kuti mufana wangu handouya kuno huni eh ndauya ngoma ndikufara fara ndikukugamuchirai patrabablas apa mandigamuchira ndasvika makutanga kundini ukapiwa mari namaiguru kuti unotenga chingwa chingwa ichocho unofanira kuchiverenga mapisi uchingochisvitsa waverenga mapisi kuti akwana here 16 kana 18 wozi wondifonera wondiza mapisi mangani wobva ipapo woenda nemapisi uchinosa mapisi pamba wosvika wonyora mubhuku kuti wasvika mapisi mangani ndoita cash in cash out ini manje kuti ndatengwa chingwa after that one womirira inini muridzi wechingwa ndouya ndochiverenga ndochinyora mubhuku mangu ndachinyora mubhuku mangu ndokuzokupakurira chako zva ndakupa mapisi mangani ndokupa mangani asara mangani varume toita zvokunyoregwa mapisi ekurya echingwa. Maiguru wako vakauraya huku ngandimirire moziva kuti supu vaisa makirogiramu mangani moziva kuti nyama iyi yanga ichirema zvakadii moisa pasikero toita basa roti tapedza kubika nyama toisa nyama pasikero kuisa nyama pasikero toziva kuti taisa nyama pasikero moziva mazuva makeji ngoma aiwa ini yenyu handisi kumboikwanisa inini maiguru kana vakatongoti ndanotenga chingwa ndototenga chingwa nokuya nokupakura chondoda kana ivo vachirya imi mungavahle imi ini handikuhli imi tiri ropa rimwe chete we are blood man musada kunditongesa tongesa kama musingadi nekumba kwenyuka munongotaura I'm return ezogogo varida mari yavandikwidza handiti ndodzokera kachongwe uchingonosvika mukoma wako ngavasende mari ndikati havasendi mandovaziva imi kezo munongovengani vanhu vari kumusha hamutauri navo hamuvafoneri mudzimai wenyu wacho hamunayeyo kuno kwacho hatimuzivi vana gogo hamuzivi kwai mune vana vaviri mungasvika pakuita vana vaviri hama dzisingazivi mukadzi wenyu muchingopa mutemo muchingopa mutemo muchingopa mutemo kuva munhu mukuru ndimi bhiridha ndimi munoisa chitinha zoti chichagara chichogara chichogara chogara but mukasaisa dhaka kuti ndoda kungovaka chete chiro zvakadaroka hapana zvamuri kuita mukoma ngatiite zvinhu zvokuti taura inini kamuda ndine pamba penyika ngatingoendai mune runyararo tingoenda mune zvekuwirirana zvamuda kuita izvo handizvikwanisi. Mbana wamika ini ndakashanda nevanhu vakawanda achiteedzera mutemo yangu ini mutemo iyi mutemo yangu yandoda pamba Zvakaverenga kuti munhu angaverenge kumusi wasadza zvakafanana nechingwa chauri kutaura ichi ini ndini ndoshanda ndini baba pamusha imi vandoshandira ndimodya kudarika ndinotsvaga simba racho ndoriwanepi zvakafanana nehuku mutemo wayo huku chaiyo inotova namapatsa anofanira kudya baba vana chakakosha isupu anoona ndokuti uwane simba rokushanda iwe hakuna kungopiwa ugere uchiuchira chiremberedza mabhurugwa usingateedzeri mutemo inoda baba saka iwona utonga musha wangu ndatokuudza zvamaiguru nokuti maiguru hauvazivi unosvika wohumana wava uku saka ndokana ndakuzivisa kuti izvi unotanga wauchira wopiwa hakuna kungoti ndoita zvandoda kumusha ndizvo zvinotaurwa Uchira maiguru? But uyo musha Uchira maiguru? Ndingauchira maiguru zera Ai, zvakafanana kuti unovata izvo kuti unovata mukebhini iwe kusvika wamirira maiguru ako vasvika asi hamuna marume here? Aiwa marume ari pasi mutemo kairi kutotanga kushanda tasvika mberi usazosvika wodzivaira chingwa ndindotoita zvokunongera nokuti iwe kana uchibva kumusha majara chomudhindi wakachi ichi chinonetsa ichi nokuti chiri kudhura mudhorobheni muno mangwana ndatenga lofu mangwana ndatenga lofu mari yacho ndotengei nake huku kumusha ndobunganidza asi mapuraizi ekuti musha nekutonga aiwa nangwa asiwo Zimbabwe is one baba Zimbabwe is one chingwa is a dollar aiwa chingwa chete 99 cents chingwa but nekuda kwokuti hatizowani change cent we supposed to give them dollar mari inosungigwa ndosaka uchiona vanhu vose vakaita shopu vakasungira dhora kusvika aunganidza zvino kana ngaramba ndakaita makwikwi nechingwa kana chiri cho chawafambira aiwa kuno kune mutemo kuno uko mabva kune mutemo kuno kune mutemo ndopinda bhizi yekuverenga Ano pamusha pane bhizi mutemo wangu yekusunga pano. nyama kusunga nyama ndobika nyama yakasungwa ndosaka ndisina kubata bheke rako chandagona kugamuchira seropa rabambo vangu but bheke rako ka ndiwe unoziva zviri mubheke mako mutemo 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 ngatasvika kumba kunodzivaira uko mutemo mutemo mirira kuudzwa zvokuti kwandofanira kupima mvura yandamwa sina kwegasi ndopima mvura yandamwa iyi. ndatonongudza kunguva yekubika nenguva yekusabika nokuti ndii ndofilisa gasi racho Hatombonoiona mitemo yacho. Tombonoiona mitemo yacho. Ah, pane imwe mitemo inopedzera vanhu ka. Unoziva mukoma ka? Pane pane imwe mitemo yamogona kuita mafunga muri kugona ka. But muchitokonanisa vanhu. Aiwa, hatikonani. Tatokonana. Tokonana nechingwa ichi. Ndoudzwa kwa sausage. Ndopa kuverenga ma round mangani esausage. Ndokuverenga ma sausage round esausage. Sausage yema round mangani. Ah, bana wangu. Zvoda kuona kuma musati aita kuma. Hatidi noise. Chandikuzoutimira unenge une munyati wamudhara ndikuzoutimira apa haanenge usikatereri handopenga iwe indiri kugora bhasikoro toda kuona cheni kuti yakasimba aneyo zvekunzi uri kagirade 7 kenhema manje hazviko izvozvo uzotiyo munyati yako yotonge yamudhara e hazvina basa kana ndine minyati yamudhara zvine basa zvine basa reiniyo zvine basa reiniyo yese yotererewo e ndokuteerera but ndozoterera kana kanitaura nyarara nyarara kana ndichitaura ini ini ndiri mukoma wako nyarara ndozviziva e nyarara Ye mukana. Mukana, chii chiri? Chii? Ah, mama vani. Vani. Dzokai pano. Asi pane chashata kana mukwasha? Kutobvunza ini. Ko handiti vana rumanyira mai mai vavo? Kutobvunza ini chashata. Ah, nokutadza kumbotitambira kuti Kutambira ani? Unombondiona sei nhai mukwasha wangu? Ndikuti ndokuona sadzana. Ndatouya kuti ndikuone ndinzwisisane pane zviri kuitika magarisano auri kuita nemwana wangu uyu. Maida kuti tigare sei? Chii chiri kuitika pamagarisano kwauri kuita nemwana wangu? Totovhunza imi. Mauya nenyaya yemwana wenyu. Nokuti ini handina dambudziko ini. Hauna dambudziko? Handina. Ndosaka mandiona ndiye vana vangu. Mwana wangu anogara uchirikita semhunga each and every time. Haana kana mufaro taura mwana wangu waiko zvino. Kubvunza munhu kuti mabikiro auri kuita pamba eh, uchingobatidza gasi nokushayiwa bhajeti. Ndakadumbirwa. Ndakadumbirwa nehasha. Modumbirwa nei? Ndinotopota nokubudisa mweya chaiwo. Baba, imi kana mune mutemo wedare baba, maionekwa nedare. Ndokana muchingopopota. Mwana wangu ndiye wanoita bira rakamba. Mwana wangu uyu ndiye wanoita bira Mutemo rakamba. baba. Ati kumba kwenyu mune ati kumba kwenyu mune kumba kwenyu handi mune mutemo. Ndosaka mauya pano. Handiti maona zvamaona kati zvine mutemo. Ini ndine mutemo wangu baba. Mutemo chii? Mutemo wangu wekuti nguva yekubika nenguva yekubatidza gasi nenguva yechikafu. Wozi chikafu chiri kudhura baba. Kana kange ndisina mutemo baba mama ndotaza kuti handina kwandiri kuinda. Wokuti nguva ne unoona zvauri kuita vana. Ngavaende pamberi. Wanga anawe. Una akanga vari vana vake vasanga iwe gara pasi iwe. Ugare pasi kana ndichitaura zvo. Mukwasha une kakudherera kaunoitewo. Handina kakudherera. Zvokwadi mbuya nemurume wavo zvokwadi iwo. Uchandikonewa. Baba musandiitira madambudziko emiseki mimba yekutotongwa namba Uchandikonewa mai Mashuwa. Unopfuta mai vake Handina dambudziko baba. Unonzwa mukwasha? Ini handina dambudziko. Imi kana maya mune dare rechokwadi. Maboni fero Ndati kana maya mune dare rechokwadi baba. Zvokwadi unondikonewa. Hamutibvunzisiri nedanda pane pamba pangu pano. Usadherera musha wangu nokuti mwana wenyu ndiri kunetsana zvetopido nebheti kuvhenanda akeke baba. Mwana wangu unoona kuita tepe musiso kaita rukaka. Handisi kuwana bonde ini. Ini handisi kuwana bonde. Wakanipei? Ndati mutemo wegasi baba haringobatidzwi. Uye chikafu kana ndikatenga chingwa chine mazuva achinofanira kunge chiri mumba. Kupe chingwa chino chingwa one loaf unopedza 2.5 weeks. Uye nyama baba kana ndikatenga nyama ine mapatsi andofanira kudya ini. Ndozvatiri kukonana. Hakuna kuti mukadzi unoita saka akauya kukwala. Haana kuuya kumaketi ka. Uya kuzochengeta ini. Mukwasha, unoziva kuti unotaurira nere? Aiwa ndiri kutaura Ah, nababa. unoziva unotaura Aiwa nere, pano Mukwasha. pamauya pamusha pani. Waguta kunyangwa Pamauya iwe. pamusha pani. Waguta kunyangwa Imi iwe. kumba kwenyu mune dare here ka? Zvokwadi mbuya nemurume wavo uchandikonewa iwe. Ini ndonzi madambudziko emiseki mimba kunotambuka napano gosho pachuru. River rakoka ite mudhavinda bheti kuvhenanda keke baba. Ndakatombofunga kuti pamwe mwana wangu ndo dambudziko. Nyamba une kamwe kakita kokudherera Imi ndinomupa bonde here kumba kwenyu. Pandakadzwa nyaya ndakatombofunga mwana wangu ndiye ane dambudziko. Ina zvino ndiye une problem. Ndisingazivi kuti iwewe Uyu uyu mwana wenyu ndakamudza ndakamudza nyama yekudya. Musoro namakumbo novura. Akadya musoro unoita pfungwa dzake dzizaruke. Sevamwe vakadzi vachibata zvinobatika. Akadya ura kune zvigwere zviriko mabhipi neshuga nezvigwere zvemaasima nezvibereko zviya zvi. Ura hunogara hwakavha maproblem ose aya. Mwana uyu achatamburi. Uye akadya nzondora baba dzotomuudza kuti kushamwari dzaunotamba nadzo ndokwawada kuinda hakusiriko. Uye sadza rangu baba ndoda mujeka. Rine hwada nhatu. Zvine chiro mbare dzamusariri. Mirai nditaure mhani mauya pano. Zvine chiro mbare Muwe. dzamusariri. Zvine zvazvinorapa kumutemo yedu iyi. Ndozvinoita mukadzi murume akarongeka chai chai. Ko ndokona kurongeka ndiri pamusha pangu. Auri humburukwa chai. Ndina kutorongeka nekuti mauya kuzopopota pamusha pangu. Uri humburukwa chaiyo. Ai humburukwa yei? Yei? Humburukwa yei yekuya kuzopopota pamba pangu? Imhosva here kuudza mukadzi nguva yekubika? Eh? Ini mutemo wangu ndakamuudza vamwe vakadzi vakainda nekusateerera mutemo wangu. Iwe teerera ndoda zvakati ndoda zvakati kawirirana. Ane makadya mari yerugaba namatekenya ndebvu. Maigirei? Zvine chiro. Maigirei? Ndakambodya mari yako. Ike ndokabaiwa dhepo mwana wenyu. Mbuya wacho vakaita vana 10 iye unozvara vana vaviri. Vamwe 8 varipi? Ungada kuzvarirwa vana nemabatiro anoita mwana wangu iwe. Maida kuti abatwe sei? Eh? Maida kuti abatwe sei? Nokuita nyama yokusunga. Aiwa, zvaana kuya Nyama kukwala. yekusunga. Ana kuya kumarket kuti zvanoda. Wakaya kuzozvara baba ndozvamakatorera mari yacho ini. Unoona mwana wangu uyu? Wakamutora iri hipo gadaskani yasipaga malulu. Tarira iko zvino watepi musisinge murya handikori. Baba. Uchimubata senhapwa pamba pako. Baba ina andivhundi. Ari mujere chaimu chaimu chawagona hapana. Baba ina andivhundigwi nendimi. Mwana unoonda nokufamba ma-up and down nokuuya kumba kwenyu. Wosafamba netsvaka zvokudya. Achitsvaka nhema. Anenge achitsvaka Uye kutsvaka zvokudya. nhema. Chokwadi chipi Akagarira marabishi Imi akaita kumusha kwenyu kuna dare here? Mari yamaidya yaidare iya. Hakuna dare. Hakuna dare here? Ndati hakuna dare here baba? Uchamuluza uyu. Imhosva here kutora mwana wenyu kwandakaita? Uchamuluza uyu. Ndichimuruza nei? Uchamuluza uyu. Aiwa, kana anga akakwana mwana wenyu ziri njere dziripo, waisiya vana. Imi hamuna kusenga, hamuna kusiya mbuya wacho muchiya nemwana wenyu. Dzakati kwesere chadzo chadzo dzako dzakanyanya kuti kwesere. Bonde handisi kuriwana ini. Ndani dzako dzakasi. Imi ndimayazonipa bonde racho here? Ini handisi kuwana bonde kai. Bonde. Eh, ndiro randakawanira. Zuro rineri handakuenda bonde randakatunga tunga ndikakupa bondewe. Ndimotoriziva kushanda kwaro. Kandi muri kutoritsanangudza. Ini handisi kuriwana ini. Zvikapera Imi muri kutoripiwa naye mwana wenyu. Wode kutoita Wamabva musika. muchitaurirana ndimi muri kupanana bonde Wode racho. kutoita musika Ini handisi wekutengesa bonde. kuriwana bonde ini. Wode kutoita musika wekutengesa mabonde. Handisi kuriwana bonde baba. South East North West ndiri mumba umu, ndiri ndoga. Haana Kana ndaiwana bonde aibaiwa Ndati dhepo. haana kuenda bonde. Aibaiwa dhepo Haana here kuenda kana bonde ndaiwana bonde. zvikapera mwana wangu. Ndakatunga tunga. Aiwa, imi musanditira madambudziko emisenge miba kudonha mwana para gosho. Bonde rotora ndere chiko iwe. Ini. Retopido nebheti kuvhenanda keke ndiro randiri kutaura bonde racho iroro. Oya. Eh, ndiro randiri kutaura iroro. Ngoma yagate ndiyo yakangwarira. Yedenge chirocho. Kotokona nei Ndozvo wakangwarira. Ndiro rakafambira kabasa racho. Kungwarira Asi rokufambira kudya. Kungwarira mugumbeze. Rokufambira kudya nokubika. Hazvariswi mahara. Ah, imi mandiwa ndai basa kwangu ini. Hazvariswi mahara. Kana mune dare rakakwana muchazouya. Uze kuti wataura Aiwa, ndiani. ina nabasa nazvo. Uchandikanganwa iwe. Magara huku yenyu inodya Uchandikanganwa mazai kwanza. ayo. Kwanza, Huku inodya mazai ayo. Ndosaka mauya nayo. Kwanza. Inandi Zvimagirasi izvi. Inandigwinemi. Inandigwinemi baba. Handina. Asi zhara yangu ndeyetopido. Ndodambudziko riri mumba mangu. Ndodambudziko riri mumba mangu iro. Nokubika, wakafambira kubika here? Wakafambira kubika mwana uyu. Ndakarya chii chako? Chingwa chachina kana bhajeti. Kana nyama chaiaziye kupakura. Misana unodya musana wogu. Wakabvisa ma- Unodya musana wogu here Tsvakai mwana uyu? kuno. Tsvakai kuno. Ah, Mwana wangu unovata akafuka kamusese kwake. Mbiri yake ndeyekubaiwa dhepo. Nokupakura pakura. Sesina rehu. Ah, ini. Zvimwe Baba. chisoda ngwasha. Aiwa, chisara mugare pamusha inde inde. Gara mudye ani musha wenyu. Imi mune respect mauya semafambira muri kuita. Aya mamvemve Eh, torai, ita zvamunoda zvose. Hapana nezvemuno. Eh, mutemo uriko, uchashanda nemi mutemo. Ina kuinda, chisara muite zvamunoda.